Regaitende mngari manero anu, regaendi gamshire baba president, edima down, regaendi gamshire baba overseer tembo, our secretary, regaendi gamshire baba overseer mpaka izwa, our deputy president, regaizwa karendi gamshire our national youth leader, baba msubi na amai, dizo gamtira zwakare, nema overseers ose, nema fundis, ne sangano jenera mngari ne kudakwe mukana
wandaka piwa tigoshumira pazwara nas remuswe china manero anas ndura kutena mngari rega yonde gamshire my overseer babana amai majachan we arare central rega yonde kugamshire manero anu mngari wa masimba wose atitreza kanaka ndisi ngapezi nguwa yedu manero anu regai tiende kuinzura mngari ticha tine dingi ndirataka pwana baba pama zuwa atukufamba nao pama zuwa anu ishewa masimba chita zakanaka our theme yedu inoti being established and rooted on the cross regai manero anu tiverenge inzura mngari kuva kuna First Corinthians chapter number 1 verse 18 ndichaverenga pa verse 18 nokuti shokore muchinjikwa upenzi kune vanoparara asi kwatiri tinoponeswa isimba ramwari regai zvakare ndimhanye kuna Romans chapter number 1 verse 16 mwari wamasimba usachita zvakanaka mwari wekudenga atigonese Romans chapter number 1 verse 16 inoti nokuti handinyari pamusoro paevangeri nokuti isimba rokuponeswa mumwe nomumwe anotenda kutanga mujudha uye mugirikiwo regai manero ano titende mwari nekuda kweshoko rake ratinotenda kuti ishoko rine simba ndicha ramba ndiri padingi ndira rataka piwa nana baba ndoda kutaura pamusoro pesimba remuchinjikwa pa mavesi ataverengesa vashumiri vakataka kushumira vane zvakawana vakadefine pamusoro pedingi ndirataka piwa nana baba asi indaisa ka subtitle kangu Nero anu inotaura pamusoro pekuti simba remuchinjikwa ndinotenda mwari manheru ano tirakutaura pamusoro pesimba remuchinjikwa ndicho chimwe chechinhu chatinotenda kwachiri sekereke ukatarisa munyori akanyora kubhuku yavakorinde une manzwi anotaura pamusoro pesimba remuchinjikwa iwe neni manheru ano tirakutenderane kuti mwari wamasimba wose ati wanire nyasha pamusoro pechino chinonzi simba remuchinjikwa tika pabhuku yataverengesa yekutanga First Corinthians chapter number 1 verse 18 inotaura pamusoro pekuti nokuti shoko remuchinjikwa upenzi kune vanoparara regai nditsanangure pamusoro pemurume anonzi Paul pa ainyora buku ravakorinde une zvinhu zvaakatarisa ku city yavakorinde i city yakanga igere vanhu vakadzidza kwazo asi ukanzwa akuti shoko reuchinjikwa upenzi kwatiri tinoparara zvoreva kuti ma Greeks nema Jews vane kutarisa kwa vaita pamusoro pemuchinjikwa nyaya yemuchinjikwa vana bana namai ndicho chinhu chakakosha pamazuva achiri kurarama regai nditsanangure kuti muchinjikwa tori nezvavo kune muchinjikwa yakawanda yaivapo panguva kana pamazuva ana Abraham pamazuva ana Moses tichiuya kusvika tasvika pamuchinjikwa wakaroverwa Jesu nyaya aisi yemuchinjikwa wakaroverwa mbavha dzimwe asi nyaya iri pamuchinjikwa wakaroverwa Ishe Jesu Kristu nekuti vapo anoti kwatiri isimba isu tinoponeswa ndicho chinhu chakakosha kwatiri regai nditsanangure chinhu ichi pandiri kuti simba remuchinjikwa pamuchinjikwa ndipo pane simba rekuregerera pamuchinjikwa ndipo pane simba rekunyengeterera kana takutaura pamusoro pesimba remuchinjikwa zvoreva kuti vanorwara vanoporeswa nekuda kwemuchinjikwa murume anonzi Jesu akaenda pamuchinjikwa
kuchinjikwa kuti atakure marwadzo edu pamusoro peupenyu wedu kutambura kwedu kose kwatakava nako iye Jesu akakutakura akaenda napo napo pamuchinjikwa kuti iwe neni tiwanirwe nyasha saka po anotsanangura achiti kuneva kune avo vanoponeswa isimba asi kune avo upenzi ukatarisa mushoko ramwari pane zvinhu zvakawanda zvekuti tinogona kuti upenzi asi kune vanoponeswa riri simba Jesu Kristu achienda pa pamuchinjikwa vanhu vakatarisa waiva upenzi kune vanhu vakadzidza asi kwatiri tinoponeswa raiva simba kwatiri mwari wa masimba wose ngatiitire zvakanaka pa conference ino ngatizive kuti hakuna mumwe muchinjikwa unoponesa kunze kwewakaenda Jesu Kristu tikatarisa muchinjikwa umwe chete iwoyo tinoona iri an altar yakaenda Kristu achinotifira pamusoro peupenyu wedu iwe neni tikatarisa kwa ari Jesu Kristu tinoponeswa nekuti isimba kwatiri isu tinoponeswa asi kune vanoparara upenzi ukatarisa zvinhu zvinoitwa namwari mushoko ramwari unonzwa mwari nerimwe ramazuva vachitaura naMozisi kuna Numbers 22 unonzwa mwari ataura naMozisi kuti vana vaIsraeri vatadzira mwari zvinonzi pakabuda nyoka dzaipenga zviro kwazvo dzairuma Mozisi ndokubva anzi namwari gadzira nyoka yendarira ani nani anotarisa panyoka yendarira achaponeswa ndiri kuti manheru ano mwana wamai manheru ano kana tiri panguva yekumanikizwa yakaita semazuva atiri yatinotenda kuti kunedziwa mupengo ranetsa munyika yekwedu yeZimbabwe ranetsa panyika yose iwe neni tikatarisa pamuchinjikwa isimba kwatiri chinoponeswa saka vanhu vazhinji vakanga varipo panguva iyo kwaIsraeri aiziva kuti kana arumwa nenyoka ari murenje anotarisa pamuchinji anotarisa panyoka yendarira ndopaiwana kuponeswa kwake saka pandiri kuti simba remuchinjikwa zvoreva kuti matenda edu ose akatakurwa naiye Jesu Kristu pamuchinjikwa zvoreva kuti nhamo dzedu dzose paakaroverwa akashama pamuchinjikwa iye akatakura kurwadziwa kwedu kose iye akatakura marwadzo edu ose iye ndiye murapi wezvirwere zvinganetsa munyika yekwedu saka ndiri kuti isimba simba remuchinjikwa rinoporesa ani nani anenge atenda kwaari ukatarisa Jesu Kristu chinangwa chakaendera pamuchinjikwa chinhu chekuti isu takanga tisiri veumambo tive vana veumambo saka manheru ano ndiri kugombedzera mumwe nemumwe kuti ziva kuti Jesu chakaendera pamuchinjikwa akaendera nyaya yekuregerwa kwezvivi zvedu saka muchinjikwa une simba rekuregerera zvivi haugoni kuregerera zvivi muchinjikwa pasina mwanakomana wemunhu iye anonzi Jesu Kristu ndiye anoregerera zvivi zvavanhu dai mwari akatigonesa mwari akatiwanira nyasha pamazuva atiri kurarama manheru ano tine vakawanda vari kuchema muupenyu hwavo vanoti vakatarisa upenyu hwavo vanoona vasina hopu vakatarisa upenyu hwavo havana tariro asi muchinjikwa wakauya kutipa tariro patisisina tariro muchinjikwa wakauya kutipa simba patinopererwa nesimba patapererwa netariro iye mwari unotangira ipapo mwari wamasimba ose ngaatiitire zvakanaka ukatarisa muchinjikwa unounza sungano iswa muupenyu hwedu nekuda kwemwanakomana akadeura ropa pamuchinjikwa akaunza sungano iswa patiri unonzwa Pauro mwechiti achinyora kuti munhu wakare afuura zvinhu zvakare zvafuura waachisikwa chitsva muna Ishe Jesu Kristu kana munhu akagamuchira Kristu ave chisikwa chitsva maari mwari wekudenga ngaatiitire nyasha pamuchinjikwa pamwe chete ipapapa ndopanoratidza dominion ndopanoratidza kutonga kwedu ukatarisa pakaurawa Kristu ari pamuchinjikwa maGreeks vaiti urufu rwemuchinjikwa runonyadzisa asi parufu runonyadzisa ipapo ndopatakaona nhaka yeupenyu ndopatakaona upenyu husingaperi
Mwari wa masimba wa sangaje zakanaka manero ano. Dino shua kudai mwari akarangara nika ya kwedu. Tika tenda mchinji kwa mwechete. Pa mchinji kwa watu tenda. Nde wakaro yeru wa Jesu Kristu. Dino tenda vanu. Vane mchinji kwa la ya vanayo. Ya vanoveza. Vane mchinji kwa anufamba baka za murozavo. Badandi siku taura pa musorbe mchinji kwa iwoyo. Diri kutaura pa mchinji kwa wakarembe la Kristu. Diri kutaura pa landa la karembe la Kristu. Ilorosi iwe mchinji kwa iwoyo do simba redu isu anotenda saka dai mngari akatitira nyasha mauro anasi dai mngari akarapa wanorwadziwa nekuda kwebasa rakabatwa na Kristu pamuchinjikwa vakaremara vanofamba nekuda kwesimba remuchinjikwa vakafa vanomuka nekuda kwesimba remuchinjikwa Mwari wa masimba ose gati ngonese iwe neni mana wa mai wangu tika sangana ne murumano zi Kristu mupenyu wedu hatilambi takadaro tika sangana ne simba rakaratizwa pa Kalvari rakaratizwa pa muchinjikwa hatilambi takadaro na ishe wa masimba ose akaitira zvakanaka nyika ya Zimbabwe na mwari wa masimba ose akaitira kereke yedu zvakanaka mwari wekudenga ngasimudzirwe pa upenyu wedu mwari wa masimba wose garatizwe zvakaita zvakafira pamuchinjikwa iwe neni zine mugove munyika ino nekuda kwebasa rakabatwa pamuchinjikwa iwe neni tine basa panyika vapenyu nekuda kwebasa rakaratizwa pachinjikano kufa kwakaita Jesu pamuchinjikwa haana kufira pasina une nyaya dzaigadzirisa ukaverenga shoko raMwari kuna John unonzwa kuti pano ti zvapera aireva kuti nhamo namatambudziko zvinotirwisa zvinotiuda kuti uraya zvikwambo nama dimone ya maruzi zvakapera padanda iye mwana komana wa mwari akasimudzwa murenje ekuti ani nani aitarisa kwari aiwana ruponeso nyoka dzaipenga murenje dzaipenga hadzo asi aitarira panyoka endarira haasaifa ndiri kuti mwana wa mai rega korona inetse panyika rose asi isekese sekereke FM takapiwa simba pamusoro pezvirwere nekuda kwebasa rakabatwa pachinjikano mwari wa masimba wose ngatiitire nyasha ndinonamata manheru ano kudai mwari akakuwanira nyasha ndinonyengeterera manheru ano vasina vana vave nevana nekuda kwebasa rakabatwa pamuchinjikwa simba remuchinjikwa ngariratidzwe kuna ana amai vave nemakore namakore vasina vana kuna baba nana amai vanoti mhuri yangu yaneswa nemweya yeruzi simba remuchinjikwa ngariratidzwe Jesu akafira isu kuti tiwanirwe rugare ukatarisa inzwi raMwari ukatarisa pamuchinjikwa Jesu akatifira kuti tiwane rugare kune avo vanga vasina rugare manheru ano ndinotaura kumuri isina rugare kuti ive nerugare manheru ano kune avo vane vasina vana idzongomwa ndinoti manheru ano Isaya anoti iwe ngomwa imba nekuti vana vari kwauri vazhinji zvoreva kuti basa rakaitwa pamuchinjikwa ndere multiplication vana baba nana amai hatirambi tiri zvatiri hatigoni kuramba tiri zvatiri kana iye akaratidzwa mwanakomana waMwari regai nditende Mwari nekuti simba remuchinjikwa pane nyaya iripo inotenda kuti musizeni ino vanorwara vanoporeswa vakafa vanomuka vasina vana vanowane vana vasina mabasa vanowane vana nekuda kwesimba remuchinjikwa Jesu akatakura matenda edu ose chii chinonzi kenza chii chinonzi HIV unonzwa bhuku ichiti akapiwa zita pamusoro pemazita ose zvoreva kuti kenza izita asi kune mwanakomana akarembera padanda kune mwanakomana akarembera pachinjikano iye ndiye ane simba rekubvisa zvanga zvisingagoneke ndinakutenda manheru ano kuti wese akanditeerera Mwari ngaazarure nzira pasina nzira nekuti simba redu tinoriwana pamuchinjikwa simba redu takarigamuchira pamuchinjikwa iye paakafa Jesu iye paakafa mwanakomana waMwari haana kungofa bedzi
muri kutira imwari vakati wandira nyasha ukavunza murume anonzi Lazarus akanga akutonwa 4 days asi Jesu pano sika unovunza mvunzo kuti mamwisa kupi unonzwa hanzvadzi dzake dzichida imaya muri pano hanzvadzi yedenge desina kufa vana baba nana mai kune svipare muchinjikwa risingadi kudai Jesu mai vapano hanzvadzi yedu haisaifa tinotenda kuti mwari wamasimba ose mwari wenyasha haane ine distance mwari wenyasha une zvaanoita in our season mwari wenyasha nekuda kwesimba kana mutendi akava rooted pamuchinjikwa kana mutendi akava rooted muinzwira mwari nekuti pamuchinjikwa panozvarwa kunamata pamuchinjikwa panozvarwa kuregerera nekuti kuregerera ndiye Jesu Kristu mwari wamasimba ose iye mwari wakatendeka iye akatitenga neropa iye akatitenga nezvisingaori manheru ano ndinodeclare kuti Ishe uyu ngaatiitire nyasha mwari ngaatigonese mwari ngaatiwanire nyasha mwari ngaatigonese hanzi asikwa tiri isu tinoponeswa isimba ramwari kana munhu agamuchira Kristu ave chisikwa chiswa zvinhu zvakare zvapfuura unonzwa John achiti vose vakamugamuchira akavapa simba rekuziva navamwari vana baba nana mai dai Jesu asina kuenda padanda tingadai tisina kuwana simba iri dai Jesu asina kufa rufu rwainyangadza rufu rwakazvidzika vanhu vakawanda vangadai vasina kuwana ruponeso asi nekuti mwanakomana wamwari akaona nyika inyangara akati handigoni kuramba ndiri kudenga regai ndiende panyika ndigadzirise mhosva dzaparwa navana vevanhu nekuti nyika yanga yaipa vanhu vakanga vaakuita madiro iye akatora rufu rwakazvidzika kuti weneni nhasi tive nerugare rwatinarwo kuti weneni nhasi tinjoye mabenefits eumambo uhwu haleluya mwari wamasimba ose ngati wanire nyasha mwari wamasimba ose ngati wanire nyasha pamuchinjikwa pamwe chete ipapo ndopakakundwa chivi pamuchinjikwa ipapo ndopakakundwa rufu vana baba nana mai isu hatigone kurarama munyika ine vanhu vari kurwara takagamuchira simba remuchinjikwa ndiri kuti simba remuchinjikwa ngari manifesto kukereke yanhasi ngarioneke kukereke yanhasi vanorwara ngavaporeswe vanorwara ngavaporeswe vakafa ngavamuke ndinodeclare manheru ano ani nani anonzwa ivhangeri iyi kana ari panhovo ngaaporeswe ani nani akada hati ari kunzwa ivhangeri iyi kana ari panhovo ngaaporeswe Ishe uyu une nyasha unotida ndozvakaendera pachinjikano kuti iwe neni tiwane rugare mwari wamasimba ose vatichengete dai mwari vakasimudza yudhi yanhasi dai mwari akasimudza Zimbabwe nekuda kwesimba rakagamuchira rakaratidzwa pamuchinjikwa murume watakagamuchira uyu haasi kure kwavanhu ari matiri akaburukira matiri akaita rugaro matiri saka iwe semwana waFM ziva kuti simba riri mauri rinokunda zvinhu zvose rinokunda zvinhu zvose mwari uyu une nyasha dai mwari akatiitira nyasha zvinotyiwa nevanhu tarega kuzvitya tarega kuchema kuti varume nguva yatapinda iyi nguva yatiri kufamba inguva yakaoma kwazvo inguva yedziwa mupengo vazhinji vari kufa batirega ndikudze mwana wamai vangu isimba kune vanotenda isimba kune vanoponeswa vaiti vakatarira Jesu achibva parufu rwamuchinjikwa iwo magreeks nemajudha aiti urwu ndo rufu runofirwa nemapenzi chakava upenzi kuna Kristu chakava upenyu kwatiri chakanzi nemajudha upenzi kwatiri chakava chipenzi wakava upenyu mwari ngaatiitire nyasha kunoita sekupenga kunoita sekupu
Musa kutera murubaro zikristu vanhu vakakutarira uchinamata vanoti shazo wei mangwana asinda uya manherwano kukudza hama yangu pa conference ino kuti zvichanaka hatisi kuzofa tinoti tichabuda mucovid tichabuda munguva yatiri tichabuda mucrisis yatiri mwari uchatiwanira nyasha kana tatenda kwaari kana taramba takatarira kwaari iye Jesu Kristu mutakuri wenamo mutakuri wa upenyu wedu dai mwari akafamba nesu pamazuva akadai ekuti ukatarisa unotira mangwana richazovei asi kwanzi isimba kune vanoponeswa kune vasingaponeswi upenzi Bible ile umwe upenzi warina hoso warinoratidza ukatarisa mbuya Sara vakwegura unonzwa mwari yashuya achitaura kuti Sara gore rinouya nenguva ino uchave nemwana vaitarisa mbuya Sara vaona vakwegura pamuto wemukadzi waiva upenzi asi kuna mwari chaiva chiratidzo chekuva mai vamarudzi vazhinji ndiri kudai mwari akatiitira nyasha pane zvinhu zvakarwa nebhaibheri zvekuti ukada kuzvitarisa unoita seupenzi asi ipapo riri simba kwatiri isu tinotenda muna Jesu saka dai mwari akatiitira nyasha manheru ano zvinonzi nenyika upenzi hausi upenzi isimba kwatiri Ngatirambe takabatirira pana Kristu. Ngatirambe takabatirira kwa ari mwanakomana wa Mwari. Ndinofara nekuda kwesondo kwedu. Ndinofara nekuda kwamadzaba akatitangira. Ukaverenga norondo. Zvinoratidza kuti nguva yatiri kufamba iyi vakatomboifamba nguva yezvirwere zvaiuraya nekuparadza. Asi iwo ndopa vaiona mukana wekunyengeterera. Ndambotaura kuti pane rimwe simba rakaburuka pamuchinjikwa rakaratidzwa nemwanakomana rekunamata. Dai mwari akatiwanira nyasha. Mwari vakatigonesa nekuti simba iroro tairararama pakati pedu. Mwari wamasimba wose akakudzwa. Mwari wamasimba wose akakudzwa. Pamuchinjikwa mumwe chete iwoyo. Tinoona chinhu chinonzi kuregerera. Chinonzi kuregerera. Vana baba naanamai muchinjikwa unobudisa chinhu chinonzi kuregerera. Pamuchinjikwa pamwe chete ipapo panobudisa nyaya kudanana chinhu chinonzi reconciliation chinobudiswa pamuchinjikwa Jesu paakaenda padanda aiti marudzi ose anga asingagoni kuyanana kana kuonana vagone kuyanana maari Jesu ndomune zvinhu zvose ngatirambei takatarira kwaari Ngati rege kutarira kune zvinofura kana zvinopera asi ngati tarire kuna Kristu ndiye muvambi nekutenda kwedu iwe neni dai mwari akatiitira nyasha mwari vakatigonesa manheru ano kuti vanorwara dai vakaporeswa nesimba remuchinjikwa vanhu vakava established and rooted on the cross dai church yekwedu ikadzoka pamazuva ayo ekunamata ikadzoka pamazuva ayo ekutsvaga mwari nekuda kwebasa rakabatwa naKristu Rekai manheru ano ndichopedzisa. Regai tichine patinonyengeterera. Kune murume akabva kudenga, akasiya denga, akasiya kubwinya, akaona zvakanaka kuti atiringe isu pasi. Kuti wadirwe nyasha. Takanga tisingakodzere kuva muimba yekunamata. Asi nekuda kwake iye Jesu takawanirwa nyasha. Manheru ano Regatine patino namata. Nekuda kwenzu rashumira pakati penu. Simba remuchinjikwa. Ishe wedu ngati gonese. Mwari uyu ngamire nesu. Pamazuva akaoma. Pamazuva akarema. Manheru ano ndinonyengeterera. Muzita ra Jesu weNazareta. Ndinokutendai mwari. Manheru ano. Ndataura inzwi renyu. Ndataura kuda kwenyu. Pakati pedu tine vanorwara, pakati pedu vakaremerwa. Mwari rapai nyika yekwedu,
Rapai kereke kwedu. Rapai nyika ya Zimbabwe. Rapai mngari wedu anoshamisa. Tinokutenda imngari. Nekuti yemi muri mutsvene. Hakuna rimwe zita ratingana mata. Hatina rimwe zita ratinga simuzira. Kunze kwe zita rako. Tauya mngari manero ano. Pane vane moya kapwanyika. Pane vakaremerwa. Ngava takurirwe mutoro pa conference ino. Ngava sunungurwe pa conference ino. Ndinokutendai mwari wa masimba wose. Mwari anorapa. Mwari anodzikinura. Maita enyu changamire. Maita enyu mwari wedu. Muzita ra Jesu we Nazareta. Amen.